right vabereki. Mari yenyu pakufamba dai 20 dera yako pakufamba. Mother, mari basi. Machange tokupai pakudzika. Mari yenyu Gograni. Gograni murikuenda kupiko makachena kudai. Gograni vanoda zvinhu. Dara. Mari basi pakufamba. Kasi kai vabereki musaitokunge musingazive kuti bhazi rinobhadharwa. Mune makaisa paiko mari idzi? Yeah, sister, tambokudzai kababa kuti imi murubhadhara vanhu tu makanyanya kufutisa. Aiwa sister. Bhazi iro richo risina kuzara karinoina nemari yakatokwana sister. Mofana kubhadhara double fee. Hamufunda here sister? Hamusabhadhara mari yevantu? Abo, tosangana pakuburuka. Mari yebhazi. Sister, muda kutofuta marapenga andi. Oh, ndokulangidzai sister, ino Dubai sister, kunzi kunhingirikini kumachonyonyoka. My brother, mari yebhazi toni. Mukadzi wenyero uyu, hamurareka mubhazi. Hamuzi mekurara muno mutsano. Nemekurara here muno musisiya murume wenyero uyu. Murume anongorara kunge dawa. My sister, mari yebhazi. Huh? Hamtareshonere sister, kutsvuka ndokuti murungwe. Change so I can understand. Mama bada swipe motaura ka sister vamwe atina kuenda kufazhika. Speak so I can understand. Huh? Speak so I can understand. Speakly hey. Hatisi kuita zvespeakly panapa sister. Asi hezi bhazi remasnake naiko kudiko get away man. Swahili muDubai here. Abibi usanjairire abibi. Sano mari yebhazi. Mabadira kuti maisa muchimuchini. Tsano mukuita kunge mbavha kunoku munopa netsurohwa tsano kuno kwakupiwe tsano mari yebhazi. Pay forward mari yebhazi mudhara. Inini handina kubhadharwa here kumberi uko. Kana kwabhadharwa mudhara nemasuwo mahombero neruko. Vandoyambapiwa naGograni. Madha mari yebhazi. Madam, ndina badara mbili. All right. Mkoma mari yebhazi. It's just a funny story. So I was literally just shopping and then I seen a bus and I thought, yeah. I was shopping. I seen it. I didn't even know. Mkoma mutara nechikesefu kwakanake. Tara maditi. Yeah. So I was shopping. Shopping. Yeah. Shopping. And I seen a bus. See boss. Seen some of my people getting on. So I was like, Boss, oh, venyu vacho vari. pardon? Boss vacho vari kupiwa murutaro. I'm gonna have to translate. I'm actually from England. I'm actually on. Bana anonzwawo hezvitaura nemukoma ndevekupi kwa. NdevekuLondon. Yeah. I'm from England. I'm saying money for bus for fare for I was transport. impression it was free. For free. Yeah. Imi munozviwa kuti mamba kuLondon ero. Tsano kunokunorohwa vanhu tsano. Mukunzwa? How about you take my watch? It's real. Tsano igold chairo here. All the rings. Mine mbotana.